Blessed Villa. As his third and Rosie can on a rock mango, Father Paris. Rosita Rango. Father Paris. And show no good Baba Paris. Manongan on Paris. Starout Paris, I got be one a jar love. Dinevana four. Three of a common one in scan. Jalav, I get angered with a profess. I should eat ah, Dada. Who goes room, Jetam, Madame Scan? Manai, no doubt, and Paris. That I may I fire Jalav was it ne deal and daita. The final going to perform UK Cyprus ne papers spirit. Don't cry, but was that? There is one. So I think I'm going to ask. I think it's going to be. I took a little marriage camp. I'm going to be for Barack. What was it? What was it? I was in the house. Two sports record to the Sangana Soja Love. Pani Makore, and Kalkwansu Tincharanga Razuva, named Zikana Makore, was Najalav, Tagagara, Pogara, Tishimbo, Tabatis, Ashirim Kumana Sataro. So there's a few. I was in the middle of the day. I don't know.
Ya jalavu taiona mudi yake tichirukumba asata ageza because usually ndai maben members taiungana kumba then ndoenda ndonotora jalavu kuti takuenda kushow jalavu tanga kuona mudi yake kunotanga toimba asata atogeza arumba tochitonzwa kuti ari kutoimba mangoma ake ari ikoko titori mukombi chaimo mayesvika kushomba budzi akurwadza na jalavu mezat ari mumudi basa asvika kubasa manyezvonda zveshoti munhu ane mudi yake chunu hwani chaimbova changaskadi kuti akasvika kushow welcome ya IP wairatidza iyo yaiva yaratidzega kuti munhu ada kuperforma zvakanaka pakabuda bed welcome aizati pani sabotage iri kuda kuitika ndekuti mamwe ma promoters vaitidedza but vaine mamwe ma artists vanenge vainawo vaida kuedza kuda kureta jalavu kana kuisa jalavu pasi navo saka jalavu airi kurumidza kuona chinhu panzvimbo kuti pana papa pana kumira zvakanaka aindedza papiris pana papa pana kunyatsomira zvakanaka but ndichaperform kuda kuvaratidza chete kuti ndini king wemangoma ende ndochinhu chaigara akataura jalavu mukatasa ma live shows ake ese aita akaimba imba aiuya kana pandinenge ndakamira akaimba imba aidzoka panai aibvunza kuti muri kuona sei vanhu vari kufarira here ndochinhu chaaibvunza ndakati vanhu havasi kufarira aikwidza ende ini handaigona kumutaura kuti vanhu vari kufarira ndaimuti vanhu havasi kufarira chandaida ndechekuti promota nevanhu vataure kuti jalavu varete jalavu nemamwe artist kuona kuti vanhu zvakatosiyana nekuri na promota bosi aiti ndikauya aibvunza munouya handifunge kuti munouya bosi kune bad publicity yakanyanyofamba through nemamwe mamedias anga akawanda nemamwe mapromoters akaita kuti jalavu auye kushow jalavu apefomu zvakanaka jalavu anouya akadhama jalavu handina any show yandakaenda naye outside the country mukati muno muzimbabwe jalavu akadhakwa zvinhu zvake zvese aita ari normal after ndopaizoenda ake kunofara achingonakidzwawo zvake but zvinhu zvake zvese zvaaita aita ine mood yakanaka ikuziva kuti ari pabasa First show yangu na jalavu outside the country yanga iri South Africa. That was my second time kwira ndege. First time yangu ndakakwira na jalavu ndege yanga isiri zvebasa, it was zvemumuri zvataitofambiro outside the country. Second yo yandakazokwira naye ndichienda kushow ndichienda ku South Africa tainoridza Pretoria show iyo ndini ndanga ndaiwana jalavu akatambirwa zvakanaka iperform zvakanaka ipapo jalavu anga ane two artists anga aripo mumwe wacho anga ari ku South Africa
yakatanga kuperforma Jalava akazopedzisira kuperforma but chinhu chakandinakidza ndiche kuti artist wekusouth africa time yaakaimba achipedza achita akubuda Jalava achitanga kuintroduce na super youth akadzoka akauya akamira pa stage almost 1 hour 30 minutes Jalava achimba angasikanzwe shona but akati are you from Jamaica? That no, we are from Zimbabwe. That why? Namfana nizana vibes katyo. But changaji neta language yanga chimba na siri kunya tu understand. Chini anato yanzi. He looks like vibes katyo. In the evening, we create. Yake ano ita performance. Yake ano ita is like vibes katyo. Ramtara tano. No, he ano skuri zero kuti nini? I'm like vibes katyo. Saga show you South Africa, that was my first show. And the guy from there, Tinema shows that I wanted to go outside the Muslim South Africa, Chetan, Namibia, and Cyprus. Zagato one day, Oz, Takashika Jalava, at perform. Show you Chiakadinagis and Shibut Ainza, Uye, and Visa Boma Jalavo, Arkuya, but Jalavo, Tashika promoter got out of Vazi, go to Wauya, take a video group, trip by airport, Langa Nirwan, Nevarum. Was either zvinhu zvifani pangwe vanhu vakatosha kuti chichi chiri kuitika ari pa airport then itaendeva kujalavu iye ega akaudza promoter kuti no ndaita video drop havasi vese vakwanisa kuona chinhu changu kuti chatenderera chandiri kuda kutsvaga imotikari ndipinde muma streets for free takapinda muma streets for more than 4 hours aidzika jalavu pane vanhu achibudisa mara kuti ndauya kushow ndauya kushow show kwe kwamainzi handiuye ndauya uya imunzwe mangoma. Takasvikira pakuti akatanga kuimba takasvika vanhu vachipinda Jalava akapedza kuimba vanhu vachiri kungobhadhara chete zvokuti Jalava akatopedza show akaenda kuhotel vanhu vachiri kubhadhara promoter akatouya akazokumbira futi kuti ndirikumbira Jalava kuti udzoke vanhu vasati vapera kupinda vachiri kungobhadhara saka takapedza kubhadhara kunogona kuti anoizi Jalava haana kuramba haana kuti edha mari part-time yacho contract edit was 2 hours yataifanira kungoperforma nemari yatanga tawirana Jalava akadzoka zvakandifadza kuti vashoma maartist anobvuma izvozvo kuti pacontract masiyana na 2 hours uimba wopedza wozouya kuzomukumbira pasina nyaya yemari Jalava akatara no problem ndinouya chandoda kuedza chiita kugadzira zita rangu rakasvibiswa kunzi handiuye that time iyoyo kusouth africa anga akamirwa achinzi akasauya paanouya toda kumuuraya vamwe achiti paanouya toda kumurova Jalava nekuti pane incidents yanga yamboitika before ndisati ndakumanaja takatosvika zvishuwa vanhu vaine noise but Jalava akataura promoter akati ndirikuzati kune vanhu vari kuda kundirova zvakati vamwe vatotoda kukuuraya zvakati hakuna anondiuraya ndoda kuenda kwacho kunonzi kune noise Jalava akatomborambirwa na promoter asvika akati handi takaenda Jalava akadzikarwa nasina security kana vese sarai hapana munhu akabata chidhinha vese vakamhanya kutanga kutorwa selfie na Jalava. This is even first issue that we have ever been out of Zimbabwe, not only that, South Africa, Joburg, Morocco, and Joseph City Cafe. That's where I got 50 rands. We have been over 100 rands, 150 rands, 200 rands. We are demanding house food. I'm telling you what, I'm going to do that. We need to manage them. We are even going to do it. I hope that you marriage is not a good set of people days, not be the start. And then two are done, and then my interest is niche. You go, man, I'm not power, I'm not going to move that machine. And later on, I never said to come on. And that's true, the border, and I didn't mean that. First time I look at a show in Mango, that was the fight. My job is with Iman. I work any person, Iman, you see, say, I'm fine. They look people. They are getting such a deal. You know what I'm going to need out. But I was with a Maria, Maria is an ass. And you can't see it. You have a one night. Money is about passing over at the robot. I only got a camera. I got a man. He said, that's true. But if you sit up a shoe, you know, media, I did say it. What are you doing, guys? What are you doing? What are you doing? I'm going to show man. He goes, oh, I don't matter. But the whole thing is, it's okay too. Then my after show, I got my MS. I'm going to go to one for after class. To one girls, what are you drinking? I'm still drinking MS. I got to fight my basket there. Then after part, where do you want to go, guys? But no, what will I sleep? But I'm going to go now. But in boy moment, I got to go almost 130 minutes. I got to go to one class.
Askana achirira mukomana. Vana vanga vakona chikombo zvakati 50 shuwa. Kuburiza kutapira. Munhu wese aifunde wangu, ndewangu, munhu wesaida kumora. Akatozoya polisi. Ndakati dispesa wata. Ndakati wii wii. Polisi yana dispesa wana yana kupila kumuka ati. Sito kukia. Kuru ni artist. Achimondo zero kwa lao. Akwa siku mwaga ya wesa li tu. Kwa mdo kwa fela. I've seen so many artists from Zimbabwe, but you, you are different. Women are fighting for you, Acha. But I'm not going to say that I'm going to say that I'm going to say that I'm going to say that. Jala vum industry music ana artists waidzikisira pasi even Raspomba I respect because I that is an artist mangwana rona ta stara kiri rinogona kudzima Raspomba ndi apa musoro anogona kuda help from Raspomba Jala vai respect artist wese but most of time yake paimba I respect Wingy D, I'm 13 DH, DH Baba Changu, almost space at Gaffa, Pace Baba. Muondo Ganabashi, Isanyara Jalav, Kumba, Pama Shows, Pagurekoda. Quite a good Wingy D, I'm for not in Dimbe. I'm wearing an Angotango Zimba, but Wingy D, I'm where I'm with respect. Second one, I see him Zim dance, so I respect them. That are two. I'm respect that Jemun want no terror music yake. Jalava and music I get a guy is a time you would I usually play a mood card. No Angus in a time you. I want to tell them that I do tell them Mamma artist. Younger in a time you tell the music yake was at that and the school's imbibing in Duke in Biravan. Sagamun, I respect Jim Dara took. Iam Dara took I doubt for the soldier love. Sagado was a retainer. I was a rogue now. Nam Dara. Why, who's ear respect? I don't think Jim Dara and possibly Jesus. Zaiona, dozen Zaimba, Zaitikam life magi, dozen Zaimba. Saka sometimes put on the mango masong Zakaimba, Izun Zaitik, Ashikapa sound check. I name a song Yaga, Timba Chitim, Sojo Mabar, just without a song, but pane noise yakangoitika yasina kuzvisa then achibva ipapo akaenda kunorekoda song kuita another 43 kwamutari akanzi soja lapa achisi chunhu
vana vana mnyo tunzu kisati jalavu chiche kaitika bari vana kwanisa kuwa namkana jalavu anambu wanisa anambu enda pa stage kuno imba as it was a request from president wakati ita iti jalavu aitese aimbe time yo jalavu anga aisiriwa time yaifana kuimba muna akava chenda kuno taura ku kwankune stage jalavu aive kumashure kwankune zimu wanu kwankuna president kuseri kwankune two ma stages stage nota kwa na president ni stage ima ati saka yanga kuseri kwa stage ima ya president vanzi ndaye muna tata aimbe muna kaenda kano suka kati anzi lizaipa mamonya anakunzwa boziru wa request ya president jalavu ndaimbe waniso mpa mamonya tenozo zorao zo entertain na zake vana saka time ya jalavu akapi wa mic uko time ya katanga kulizwa na DJ asi DJ wedu rhythm ilitanga kumanya jalava achipinda aito funga tiseri kadondo atoko boss vanga vatoenda ikoko kota ye ground yakaona jalava the rest of the ground aina kona jalava savaka vakataka kujamba mu ground jalava asata imba vanzo kuti i disk iri kuri rafa hanyarara pane mukomana anga ari pabati yo jalava gara pasi but time ati jalava gara pasi jalava anga ari kumashure kwake yai funga ati ari ku stage saka jalava akavha akonyarara nokuti I respect the president magara pasi boss it was a national event agara pasi jalava pane zvakangoiteka jalava chitsi chunhu chava papinda mukari vapedza jalava vazodedzwa haana kuzviratidza kuti abatikana nezvinhu zvaitwa bosi chinangwa chake akavhaenda pastage avhaimba vafadza vanhu but adzoka kumba akasvika takagara mumota kwadzana ndogara kwadzana vasvika vati vaperesi zvandaitwa handisi kufila zvakanaka ndinongona kupera bosi time iyoyo WhatsApp everything pese paipopota but so jalavu gara pasi achisi chunhu mamwe maartists vachiposta vachi jalavu angoti but vaperi munombozati handisi chunhu but ndiri zvunhu vatoti handei kunani ku extension vatatoenda vatanga torekoda so jalavu achisi chinhu zvinhu but paaiimba aikumbira iregerero achiedza kutsanangura futi mafanzi kuti no I'm not rude inyaya chete kuti ndinodiwa nevanhu ndonya yanga iripo chete that song yanga isiri mukari but aedza kubuditsira vanhu vatatu kuti no pazvinhu zvakaitika zvanhu zvakabera so ndo macreator aiita kana masongs ake kuzvitoro zvimwe zvaiziva mukomana munhuzivangaro tunyayanyaya izvozvo zvapara zvinowanikwa kwazvo ese zvakadara Balotelli ukanonzi apaka rori pasiri paita sei macerebrity munongoziva kunhu wavo inenge isiri kutsvaga attention kati aseba ndo zvavangori alaka mabhira ataenda sei saka zvimwe zvaita zvazvazvazvinzi iunhu macerebrity asi sitatakupasira zvekubasa zvelife yake yaita izvi ndaimumanejawo zvelife yake toti kutestere kuzauzopinda mulife yechi yemunhu zvekuta se zvekudaro munhu toti anga asinganzwe but ndinaiterera jalavu ainda kandarwara netaita sei ndaifonerwa ndichisvika nhuko ndafonerwa zvekudaro zvanga zvichitaurwa nevanhu zvaiziva ndangaanga ndaisoka ndokumatasanga kunyepererechi kuzvanenge astate ndoto zvegondorambo tako munhu anga achinzi akachibharira sopa akaita sesei zvisizvoaita sei zvatiri kuone nguva ipanapo jalavu aiti ini ndiri artist saka everything chese chaita iyaichiti iart ndomaitsvaga zvinhu zvekuimba sometimes paaigona kuti handisoda kukwira mundege zvinhu zvekuda nongonakidza vanhu norangira last time tichitaura na colors vaiti vaina wadis vakaenda kushow kuuk time iyo vakaenda vakawanda nanakadija vasvike vari pajombo kintaya vachizorora vachimirira kuconnect to another ndege pane zvinhu zvakangoitika ati yake ngoti angotanga kunetsana nevanhu vanhu vamatista vatanga kuti ndokurova chichichichi vakuda tanganetsana nejalavu ndo zvanga asikabvumbe kuti hanzi ndokurova haizvozvo airamba aibvuma kuti unondirova wamurova ende hakuna munhu akamborova jalavu ende anambogera akaita fight yezvibhakera saka dhatime iyo jalavu vakazongopera vavakwira ndege vavaenda momenti yavakanoti vachingonosvika kuuk vasarwa about 2 meters yekuti vanodhindisi mapasipoti jalavu angoti ya tiri kudzokera tese kuzimbabwe takutoda fight vanhu vaivapo ange first time yavo saka the moment yamunotanga kuita noise muri paairport kuuk kutodhipotwa mese muchitonzi dzoke jalavu akatoti aiwa kutokanda mabig pass aiwa toda fight mamuchida upambe mamuchindichikidzira maenda akunyika kwangu yai fight zvokuti
varungu vakatadza kunzwisa kuti munhu ari kuita sebosi aitaura neshona but vakaona kuti vanhu ava vasquira vanhu vese vakapfugama kukumbira regero bosi vaiona kuti UK ndiye it was first time yavo sajala vhiyenge second time yake saka zvavisina basa kwai then vakapfugama vese everyone hapana jala vazara vakatara kuti kumbira regero tinokumbira vamusanga kuti tiendewo kuUK vese vakapfugama vakakumbira regero from there jala vapi saka zvinhu zvose art yaita sometimes ma artist jala vaibvunza like papa tine artist atait ati performing naye kwete kuti ta aikunda jalavu no but nyaya yekuti pane ma personal issues ekuti mumwe munhu aigona kuti akayakumba kwa jalavu aizopesera ada kuimba zvinhu zvaona kuna jalavu vamwe vaitsvaga jalavu mukuimba sometimes vamwe vaimimba anga asikapindure vamwe aipindura saka tine mamwe artist anga tinawo anga tisika performing nawo saka promoter aigona kuti taimvunza poster rako rina ndi tine vanhu vangani aigona kutaura ndina Miss Less ndina tinashe ndina ndinani ndetota no problem bo tasvika pa pepe tunosvika tichiona kuti pana Jeromios isusi na Jeromios hatitowirirani tine hondo yatinayo yekuti tikatoonana hatimhurisani then jalaivha yangotaura kuti contract iri kuti kudii contract yedu inenge ichitaura kuti hatiimbe pana Jeromios tomuona akabata mic then abva tati bapesi ngatidzokerei totatotina tohatadzoka saka ndizvo zvimwe zvekuti vanhu outside devices yati why jalaf asvika pashow aibudikira kuonekana auya kutati vanhu vagutsika nedi jalaf auya but pane zvinhu zvaita se zvinhu zvanetsa jalaf painzi haana kuya anenge arwara angane problem yeshuga but painzi sometimes dzipamwe kunzi jalaf haana kuya aitosvika panzvimbo but zvinhu zviri pamaterms yecontract zvikatadza kumita aibvunza kuti bapetisi ndizvo here zvamawirana because ini zvandanyora naye pacontract ndaenda kunomuratidza kuti contract yatasaindirana ndei ini ndini munhu anoenda kunosaina contract nomuratidza contract yandasaina ndei then yaiverenga mubva azvichengeta akanoona zvisiri zvaibvunza kuti kuzvafamba se ndakabvunza promoter akatanga kutsenga mukamba ndangotaura kuti handisi kukwanisa jalavu kazhinji haasiri airamba ndinaitaura kuti handichatokwanise bose artist wangu haachafile comfortable ndaibva ndaziva kuti ndikada kumumanikidza haaizokwanisa kunyatsoimba zvekuti vanhu vaigutsikana kuti jalavu ari kuimba mwari vangu ndinota saiwa zuvari zuva rekupa kwangu bose mistake yaitaona pavanda kaida kuti womanaja watogara nayo aiwa indaitomuavoida Thursday Friday Saturday ndokwataionana nendomara kaya mi dzvipi pamwe ndakuti ndaudzendo pachata past ndienda kudzingomono zve 30-40 minutes ndiro tinotoswera chiraundi unaye ndayese unaye ndindaizva kuti zvebasa ndezvebasa kwazi ndakati mumwe basa futi saka basa rangu ini ndakasazoda kumisa nyaichi ndoswera futi ndina uyu bcause basa rakuyu ranga riri kuimba ndiranga riri manheru basa rangu ndaita masikati saka zvanga zvika ndivhiringidzi asi zvaizvo ndivhiringidza ndikazvakaswera nayo basa rangu ndinge ndisaiti saka ende tozoziva kuti basa rangu first magitari tozoita after zveshi zvebasa asi pakushanda kwandakaita naye akanzikomukwezi munhu waaitawo munonetsana pano napo but tanga tangodyarana senguma nechi nomunyika ya naso jalavu ndinenguva yekuti ndakambofunga kuti ndikandimbomutize jalavu munhu anga asikade kukushaya because I'm not going to phone you at 4. I'm going to go 4 a.m. Jalav is going to go. I'm going to drive a motor car with my dad. I'm going to go to the night. So sometimes, I'm going to phone the time you're going to cut a phone. Because I still remember my second phone era, 2 a.m. Because I'm going to go to the motor car. I'm going to go to the NPF headquarters. I'm going to go to the motor car. I'm going to go to the motor car. This weekend, chitaki uno motika ndakawana mota iri pa food tank ndandakufunga chida kuya kumba kwako but ndagaita kumba kwako kure saka ndatisangane pakati toona that was 2 a.m. ndakati saka yorumbo bvapo ndirikubva kumba but ndikatidzokera kumba chidzokera kumba zvokanda abuda mama manje achita ari kuya kumba kwenyu saka zvimwe zvinhu zvanga zvitifanirwa kuti ndaikona kuti ati munhu uyu ada kundiitisa ati maitira ya kwoita imwe time yekuti taitika enda pa show ndaikona kuti noise kuti ndaikona kuti panapa ticharowa maitira anenge aita kana jalavha achisvika so nekuti aigonakona kana kuzongoramba kana shoro apana paini ndakuzofa tagopuka ropotserwa kana matombo aingodzokera pastage hapana aimupotsera dombo tine imwe show yatakaita svika maspeaker apukanywa promota ati tinofanira kuya neintime iye akuchinja programu ari ikoko akuzoti ndiri kumuda izvezvi jalavha takasvika paine hondo jalavha atikwirai baba perisi munyaradzi vanhu ndakamuti hanoinarisiro basa rangu inami manaje
but what I did as super uta at our pass. The moment I got out of super uta at pass, a pana in Dombo, Ragatano Jalava, quit up a stage. Patanga Quimba, Saka, Panizumuzun, the Woody, Zumuzumbo, the Udogon, the Udogon, the Takamir, when he put quite it from a video drops. Nema fans, South Africa, to come quiet, to like a sleep at Jalava, Auntie. Name was sure you can take Jebin. Jalava and so we are in Pampa Tiga incidents for Pretoria, Jalava, Bandita, Brun, and you don't manage your own go Gadabas of that year because you are going 2 weeks before. Ah, the Gadio Shaman would be time you want to be a xenophobia and get Jango Peras or Baya, can our manager want to watch one song no end last room with the artist to our Asaro, and I think that we Sagamunano and Absa, we are saying the guy, the Gakir and Dick and Ganita 2 weeks, Jim Jebin. Sawa na ajili kutoa kuri sisi kuri bongo kuri dase dishimtu mi na ma pics ndi ni ma promoters then jala vudi afunga ta wui iyo yondo show yanda ichika boz vana angawari koko zanga ziri mont na keni mande vuko vugdebe na vaga simba imuga vano chikisa saka aga wui jala vaga di rescue wande show iyo and if you can't get a boy, you can't get a boy. You can't get a boy. But you get another 3 days, Jalava Chifara, Nima Promota, Tikatosi, another second show foot, Tikayenda, Jalava Kaskarapout, and the Rizem Debin in Uma artist, New Yan Chiris, and that is when I came to Mandeo. Angari Promota and Gaganaga. Mariva, you don't say you were Zuari, Zuari Kubakwan. It's here, it would be the guy, and I got up for a good fish. It's here, I threw it here, I said it here. It would be I am going to go to the house. My first car that imported one motor from UK, it was Jalava Benz. Nanas didn't love your Benz. And I'm on a Pamashika, about 15 my Benz at Panama. The Jalava can motivate. I can bad see that would take you to the Benz and Nanas. Wrote in the Gagara, I'm going to go with the Mangoma to Tango Chem. The rich Korobo, the Chakachinko with a butch. Like, he was nothing. But Agape Seramuna, Ichkisa, like in the news, was good in this, the Jalava.